Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanka goku ya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigirai nero kupisa ma streets social media. Chamisa uyo nga ani an interface ku Manicaland kuda kuloncha a new party kufunga asenda ma representatives ake nasanganisira Amos Chibaya pamwechete na gift stalo sizwa kwangu sinaumira mushe pa ma videos takuigira ine ma audios atrauti munzwe zvanga zvichiitika ku interface iyi ustalo sizwa abuda achitaura chiti new party is on the way zvikanzi zvakare he is going to expose vanhu vakatengesa bato retriple C. Inzwai video remote zamufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Atina kuzara tiri ma MP kana ma council. Vanhu vese vakudhidha nenyaya dzigaro kurasika. Ekuti pavakauya kumusangana una umboti wavinga kuita MP. Kuno kunachiona pa newspaper vene nyaya dzemameya. Ngavazizive kuti hauna muzara uri meya. Kana musangano wapa kuti uyu ndiye ari kutungamira ngaatungamira. Unofanira kumirira nguva yako. Imi vanhu vekuManicaland chandingataura. Chakatanga ndo chakachenjesa. Zivai boss kwatakuenda uku. Takunogadzira chinhu chedu nenguva yedu. Vanhu vese mavaona mese kuti uyu akamira so, uyu akamira so. Kana wazouya Saku yedu international organized. Saku yedu yatora nguva. Nevanhu vanoida zvigaro. We must focus kuchinja ugaro wevanhu vese. Ende ugaro wemunhu wese unochinjwa navachamisa. Hauchinjwi neni kuita MP. Tachivaona kuma-Twitter uku zve-internet. Vadzosera zvigaro zveku-MDC. Nyenye ndiri vice president. Nyenye ndiri secretary general. Hakuna zvigaro izvozvo mupati yevachamisa. Hakuna. Isuwasiye. Zanu yakanotora chidhoma. Yatora chidhoma chinonzi chavangu. Yachishandisa. Nasi makuwadza vanhu. We have taken our struggle backwards. Yesterday my elections. Zanu yava ne 2/3. Nevanhu vari kuti isu vaifunga kuti Chamisa tomufosa kuti kamborikola 1-2. Chamisa utatipa zvigaro. Haisi pati yezvigaro inoi. Struggle yedu, we are very clear kwatikuenda. When you hit us, we are going to hit back. Atimiri isusu we fear nothing. Isusu atitski. Watengeza akwasara nguva shoma. Very soon teta kwataura nemazita. Kuti uyu takambofamba naye. Ndo zvataurwa na vaostalo siziva muri Zimbabwe zvakare zvakare paitika zvakare question and answer session apo ma supporters bato iritsvara Nelson Chamisa vanga vachibvunza ma questions muri Zimbabwe vachimabvunza kuna Amos Chibaya. Toti munzwe ma questions avunzwa Amos Chibaya motodza murufunga pamusoro pema questions aya mu comment section. Vavashanga vachizosarudza kuti vatungamirire mujinga mavo vanenge vari padhuze pavo ngavatisarudziro vanhu vasingaiti politics dzedu. Ndiri muna Chenchita. Haleluya, amen. Next. Atombe. I'm sorry, my citizens. Ndakumbira kwamuri, ndinokumbira chekutanga kubatana. Ngatibatanei pachezvedu. Nekuti tikarwisana pachezvedu hatina kwatinoenda. Tinokumbira kubatana. Endi ndaikumbira kuti president dai vachitokasira kuti vatipe zita remusangano. Thank you. Tikwanise kufamba, tikwanise kukambena nezita redu. Tiende kumberi, ndozvinhu zvatava kutoda. Tisiyane nesusu yakasara natamangu. Aiwa, tinotenda. Maita basa mama ndamboreva kuti ndasadzokoroza handizvo here. Tinotenda mai vangu. Thank you.
Barkuya, champion. Champion looks to the blue. He's coming back. Rugare. How many? Mashita. Inini rakaindi dzoke ndakandichiteerera ndichitonga munhu asiri kuteerera. Mati imimi simba ravachamisa zvatinoziva tese inini nemi kuti riri munesu wani. Saka simba iroro imimi munenge muri kumusoroko. Don't abuse that power. Kune isusu tichakuvhoterana. Nekuti izvezvi Manicaland kuti ite zvairi imimi vanachibaya nana Farai nana Masaka nana Mutera ndimi muri kuita kuti tisawirirane. Mobva mati nyongonosa moto rakagurupa mokagadzira kuti akandokanya. Izvozvo ndozvatisingadi. Kana takupinda munew movement tiri kuda zviri straightforward. Togoshanda pamwe chete zvekuti hanzi triple C ine makembi mairi. Isusu hatizvide hatisi kuzvida muManicaland muno. Go and tell that president Chamisa Manicaland yati no. Last time pana munhu akada kutaura pano paina president. President wakati musamurowe but mukomana yakarohwa. Achida kutaura chokwadi. Enough is enough muManicaland muno. Enough is enough. We are bitter, Manicaland. Chamisa wewe. Zino zoanda. Mwanamza. Pamsoroi wa Masaka. Tetavo. Pavataura. Mwanamza. Vaisa saro kanaisa. Ndipana ndisoka. Regandi kuzechino wanu. Chinondo kuvaka. Akusi kungozo sondokere. Kana iwo ganaiza wacho chibaya unezva unoita zvakashata gadzirisha ndizoka. Saka Chamisa wewe ini ndinozvitambira and I can to be honest with you, I love a person who tells me the truth. Musangano unovamba kunora pachena ndizoka. Nyangwe zvavanotaura tiri chokwadi nakusiri chokwadi but kuteera mari. So thank you very much, my sister. You're advocating for unity, and I'm also giving the best to you. Let's be united. This is what. Next. I'm sorry. I was rejecting the next royalty now. Dopunga gatonga zakawanda zvekuti makandela zvine MP vanofanira kuritaya. Handidika saka ndizvo here kuti kandela inini ndakavhoterwa ndiri chini ndiri wachamisa ndichirwisa Chamisa makunditi nhasi chibvawaregera ngekuti Chamisa wati ini stage yekuti ini ndikutomirira zita chete rekuti dai president wangu nditi apa. Aiwa. Pamsoroi. Chamisa wewe. Mirai mai mama. Wewe right. Right. In that way. Chamisa wewe. Tafumira na pano. Pakataurwa. Zvausingafari unongoti nako. Handisho here. Kwaida inofirikidza napota mwe. Pedai mai mutupo umwe. Ndonozipati. Yes. Let's be tolerant. Yes. Pedai mama. Very good. Isisu takatomirira Chamisa. Ngekuti pesa apa unenge uri. Unenge uchitonzi Chamisa. Zvekuti zvakaita dai mutimochika zvakaita kudzimba dzedu uko wano. Munozwa titini. Wamataka ndomuka munomaziva pamba pangu ini. Munozviziva pamba pangu paita sei. Monditi nhasi chibvawaritaya saka ndoendepi. Ndikaritaya Chamisa ndoendepi. Thank you. Tunamtendai mai walipopata Chamisa. Mai walikora mai walipopata Chamisa. Chamisa wewe. Haya hapana kupumira katisota ndizoka. Pero wataka kunambara shati ndio mbona Masaka. Pamsoroi. Chamisa wewe. Manicaland wewe. Zandri kuna pana bandi zikudai.
I'm sorry. Wanamai. What is the Yama? There is a boy of Coco. Chamisa, in Zara Namara. Never Ningina. Nana Baba. Manateram Chamisa. Imindi Musanga watch. Zamuri Musanga watch. Uno Samba Lutere and Isoka. Rapa Fumba Zawo. Panda Kifara Ingare Kodema video. Ina ndiri ripoti. Don't go forward the secretary of School. Kutumukuru daida kuya Manicaland. Wanamenyabo. That's what Muru say. Sales are free. I will not take anything. So please, Arutera, go to the point. You know what I pick up. Hadi. I'm sorry. Let's have one meeting. Don't worry. Maroku Demba Bahati. Kaigati Manoa get Chamisa to the Kaimai. I'm going to say, Bantura, some of Fiducia. So Maroku Demba, let's proceed. Metabasa Washba. Naga Chikumbiro Buzaini. Pano Urongwa. We kurapa vane maronda tine zvakaitika zvakawanda chisvika pamaelections a2023 tiri pachedu sevanhu vepati. Zvinhu izvozvo takazvinyorera kwamuri kakawanda nezvimwe zvacho imi munozviziva kwakaitwa nemaimpositions kukagadzwa nevamwe vanhu vanga vasikafaniri kunge vachipinda kwaipinda zvisingaitwi. Aiwa, please. Ipomereshana. Chamisa hoye. Pana tunataka kuhurena nje. Siri. Kana zamufuka kusatoka ndo mupira kwazo nje. Zopera sempre kaza cash down way. Siri pano mushando wani ndiyendu. Tiri one. So let him talk about better. Ande. Pesa wana mvundo wangu uri pamusoro pemaronda akawanda. Tine mari dzatisina kuona dzakafamba sei. Tine vanhu. Yes. Imari takakontribhuta tichida kutenga motikari yeprovinsi vakatya. Okay, alright, okay. Mari idzodzo nanhasi hatisiziva kuti dziripi. Tine vanhu vakapinda mumawadhi nemumaconstituency vari vanhu vakanga vasingadiwi nevanhu. Aiwa. Mirai. Masaka. Taura hapo pesa. Ndida kungoziva kuti pane urongwa here. Mirai. Thank you very much. Chamisa Izamu Zega. Ndambona wapana pama champion. Atuna pia. Sorry. What about? Next, I will answer you. Don't feel the panel. It's okay. That's right. Next. So I'm sorry, my champion. Pana apaspa wendo ndisoka. Muna zera na mai. Hai. Muna mirai. Ari kufunzwa ndini ndisoka. Mindiro ndinazo ndisoka. Apana pwa sektika don't worry. Muta bapana pa iya mimuro tinyana. Mema ndo kufamba na nduri ndozira. Right. So ngani po. Batira ndisoka. Tfamzati sakana. I'm sorry. Anabuya. Tinotenda vati mini vari kunera pasi questions ose will just answer them at once. Next. Ashpara, ngai mana pedzisa. Pesa hapo mimi. Vamaona ndio dambudziko rechina. Ni zvinokuitwa by elections. Macandidates akanga amboiswapo zvichibudikidza neimposition haona kukwanisa kudzoka nenyaya yekuti bva pakutanga vaiswa zvavanga zvisadikanirwa. So ndinokumbira kuti mutipindure kuti maronda acharapika sei, mune here urongwa huripo, muchagadzirisa sei nyaya yekuisa utungamiri usingadikani nevanhu. Thank you. Next. Chamisa Manicaland.
video, please. My video. We just need one person. Please. That is why I check that. My video. Please don't say